Life are no easy. Remember the road you take. Wangu unopinda busy. Munenzire opu mupenyu. Muna mato wangu kuna ngwari. Ini ndoda kwenda mberi. Ndoda kwenda. Yeah, Zoovie ndi artist anorwa msambowe Afrodancehall. Ndakazvarirwa ku Mabvuku, ku Old Mabvuku ndoko ndakazvarirwa. And then ndakazonopedzera primary ku Mturashanga. And then tikazonorwa secondary school Mturashanga pa Mturashanga high school. And then tikazoenda ku Kwekwe ndoko ndakazonopedzera O level yangu. Kuna mato wangu kuna ngwari. Ini ndoda kwenda mberi. Ndoda kwenda. Yeah, ndakatanga kurekoda music muna 2014 madays wayo taishandana na Knoxville nana Elstizi. Yeah, ndopatakatanga kurekoda music ndakazonorekoda futi kukadoma nemastudio ndakafamba nawo muna 2016-17. And then muna 2018 ndakazonorekoda futi kukwekwe pandaipedzisa my examinations. And then right now ndakazouya kuno kuHarare ndichirongorova music chete. And then ndasangana nemaproducers akawanda so far, the likes of ana Atwelik vari best kuchitungwisa, kozoita Anajizi, Bed Company, Kanda pa beat, kumarimba kumfakosi. So ndo mastudio atambofamba nawo ese. Kuna mato wangu kuna ngwari. Ini ndoda kwenda mberi. Ndoda kwenda mberi. Mu music kuti ndizofarira Afrodancehall inyaya kuti ndainspirewo nana Busy Signal, especially those days paakazoswitcha chinopinda into Afro yakandinakidza singaiti. So I just decided kuti nini I can still make it pa Afrodancehall. So that's why ndakazofarira Afrodancehall, because ndine ma-artists wopo even muno mlocal muZimbabwe nama-artist wobhana kundi-inspire akani-inspire kuti ndifarire music, because kuti nditozoifarira more ndakatozotanga kuifarira cause ndaterera music yakati wandei kufurikidza nema-artist akati wandei, saka ndo zvakatozita ndifarire chi Afrodancehall. Kuna mato wangu kuna ngwari. Ini ndoda kwenda mberi. Ndoda kwenda mu music industry inini as an artist ndofesa ma challenges akati wandei kenya kuma studios kune ma studio mahombe ekutoti dotonorekodawo zvafana nekuti inini ndikutofila kuti song yangu iyi ndorekodawo ndina Oskid, but kana kuti ndiafode mari ngidorekoda na Oskid ka handikwanise ka plus Oskid wacho ka studio ka pamwe ninge story under Oskid pamwe ninge pacho njava. Samuona kuti amadirembi ngani, samuona kunonorekoda ma-artist anokachinza ipapo pa level racho ikokoko anokachinza asima art mechi ma-artist epondo yawa maiziya. Saka ndingadho mamwe ma-challenges cause ito kuma-studios mamwe aita sekunana Chillspot kumbaro ikokwiwa kuti nemamwe ma-challenges ekuti vari kuti vakaburitsa ma-rhythm vanopusha ma-artist avo. Tomboti ndi boss Pumako, tomboti ndi Raskelebo, itese tutozoti Raskelebo izvezvi zvaacharire ndapera. Isusu tine zvatoda kurakidza iwo zvakatopenga kudarika zvinenge zvinzi zvikiribidi izvozvi. Tone zvimwe zvikiribidi zvinotodarika ipo paya animaona, but vanopusha zvinhu zvakaita seizvozvi maona. Pamwe ndo zvavanoda kupushawo, but sometimes vanofana balansa kwese. Kune ma-upcoming anoda kutopindawo but avapiwo mukana animaona. Tone mamwe ma-artist akatotsikirira vakasvika pakupera vari under Chillspot maiziya. So ndo mamwe ma-challenges. Panobudawo rhythm ngavaburitse masong ese pama-rhythm, kwete zvokuti asageto kuti uyo anogara kuchitungwiza anogara kuchitungwiza hangu, but ndingotaurawo cause tine vamwe atoziva vakarekoda masongs ikoko wakati throw imwe nenge sabotage atutaurira. So ndo imwe yema-challenges atifurita se atiri kufesana kozita pa ma-promoters ma-artists munofanira po even ma-artists pa poster renyu ka mweso kana list rinenge rine kana 6, 7, 8, 9, 10 ma-local artists ma-upcoming
kuti vari kupisa ma-upcoming so that ipapo ka pa10 wamaisa ka hapasheya hwana anotora audience zviri kutoti vanhu vese vandasi vanofara but kudhanzi ukaenda uri upcoming hakuna hazvibude zvakanaka ikoko hautombowane kana mukana wachokudasi wokuimba pane pane majaindi akadai nice saka ipapapa ndingati sabotage vari kuwanza sabotage papapa kuna mato wangu kuna mwari ini ndoda kwenda mberi panyaya yemadrugs apa ndofunga tikutongoona tise zvimwe zvacho zvokuti tiri kuona tito zvakapenga tichirumbidza pazvakatita se zvakadhakwa pafunofana mbopaonesesi maartist mamwe acho aakushandisa inonzi chiguka bauburi ronzi bauburi vorirova bauburi handimaona varova bauburi roshandisa bauburi kuti rinzi chinhu chaunza tombo sort of malyrics kana kuti kunzi wagona kuimba unge warova handimaona but ipapo tuti hazviziviri zvokuzi zvimwe zvacho vari kuzoabuse tikatarisa the likes of ana silent killer munoona pamwe pacho ka munhu munotosekerera munhu mutoti ari kuimba munhu achipenga ife zvimwe zvacho na mudharaubva hauzvinzo zvirimba handimaona ipapo tofanira kutombobatarisisa topaonesesa kozoitawo the likes of ana blot ndofunga tikangoona even aonda tisingaiti handimaona inyaya yekuti vakarova guka rere havasi kuzodya ndo vazhinji vacho havarare handimaona saka ipo paya panyaya yemadrugs ndiringotostopchi mutoriro itori campaign kumaartist ese ndoziva henyu kune vazhinji vakuru vakaita sana wingi wekuti havakwanisi kuya palive kuti vakudze kuti aya mufana wangu izvizvi zvemutoriro siya but tiringoti aiwa ngazvimere maiziva hatitombozvikurudzira munokurudzira zvinhu zvakadaro tinoona zvimwe zvacho zvakaita sana snake undergrass handimaona sitinoti stop mutoriro handimaona but munhu zvaari kutoita izvozvi ari kutozviitiswa nemutoriro handimaona saka hazvimake sense handimaona ngatidzidzise vanhu toudza vanhu munhu paanenge atotadza pamudzi kuti hanzi nekuti zvaari kuita zviri kunakidza zvinogona kunge zvichinakidza but hausi kuziva chaita kuti zvinakidza waisi ipo paya apa ndikuti stop mutoriro kuna mato wangu kuna mwari ini ndoda kwenda mberi inini hangu kurunzi ndini about passion java records kurunzi ndini ndasainwa hangu inini handibvumi maisi why ndadaro because passion java ari kuitisa vanhu iye ndiye techman maisi yo ningori kadisciple uita se uchero mashure unotosvika pakusainiswa contract out usina kana youtube account kana video wanera unenge ukaposta handimaona saka ipo payaka ngwara munhu vhurika because otherwise paunozvika pakunzi zvadhakwa nemukomana ka unosara usina kana chinhu wakuti back to zero ininiwo upcoming mo zvangu inini pangu ndinotorowo kuma 700 800 subscribers wese saka ndindori kumberi kwako but otherwise panguva iyoyo ka ndinenge ndamberi kwako saka mashoko angu ekupedzisira malast words kuna panga wede kuchitono ndiringoti pamwe mamwe mashere naye ari kuisa kuna roka zvichanakidze vanhu hazvicharove zvese hazvicharove zvinakidza zvakubowa zvimwe zvacho zvachanzoti zviimbonzi pamwe munhu unenge toimbirwa kandime waiziva dzimwe maitoshimanda zvake papaya saka ndingoti kutone vamwe vasiri nini because ndatava maini handitesi handibvumi kune vamwe vasiri nini avatotosimudzwawo baya unongonoona wana unotoputika ukatosana x-fire uya zvitoribosonani waiziva zvikwaroki izvi zvacharamba zvichitinakidza mbichana kuna mato wangu kuna mwari ini ndoda kwenda mberi So I have a brand new video rinonzi mberi, so you can go check it out on my YouTube channel yakanzi Zoovie Music ndo YouTube channel yangu, so munende papo rakabuda video munoone papo and mabara and pane ma videos hobo aripo papo but mberi ndo the latest video rikubuda manje
tinimanga mashorts mavideos ari kwepapopo. So munongoenda paZoovie Music YouTube, muno subscribe, mo like, mo share. Maizi shoot. Kuna mato wangu kuna mwari ini ndoda kwenda mberi. Ndoda kwenda nisati ndabaya ndingazongokusiyeka musina mbonza kuti zvine zvichifamba sei. Maiza kuti which is which. Muroyo wedu amene wanga kuti muroyo wekugana. Sakadomba kusireka freestyle. Maiza tiri paziso regondo maizi. Ndikati tiri paziso regondo vaudze kuti tinovatyora mabondo isusu hatisi vanhu vepondo ende futi tinovaonesa ndondo. Ndikati inini tinovachovha simwe bhasikoro vaudze kuti tovatongera chitororo takadzidza takaenda kuchikoro ende futi tisu vanhu vaye vari muforo. Ndikati iye wangu iye tibhoyi vaudze kuti hatisi mabhoyi zvinhu zviya vaimbotiti zvidzoi vachazodaira vachiti one time Zoovie ukona chizi zvinotangira kutaza panoda time kuti ugomeka taza. Big up to everybody vanomukira makusentora mari handemeni. Life are no easy, remember the road you take. Wangu unopinda busy, munenzira upo mupenyu. Muna mato wangu kuna mwari ini ndoda kwenda mberi. Ndoda kwenda mberi hapana aiziva pataifamba kutona hazi netsoka hazi bati kutora mari hatimiswe kuri kubasa kwedu susu hatityiswe mumunda mombe dzingadyiswe bati timu yedu isusu hatityise najizi kubed company titori fast hatizi slow kunge slow motion already know minafiye nyangwe vakamaka ini minakiye ndakufambira mudenga unge gondo ini ndakasimba kuitonge bhonzo rezondo. Makarwadziwa ndikukuzivai but ndini mambo ndinokutongai. Ndatora moyo tewa tongai muuye kubashito kukokai. Life are no easy, remember the road you take. Wangu unopinda busy, munenzira upo mupenyu. Muna mato wangu kuna mwari ini ndoda kwenda mberi. Ndoda kwenda mberi yona paya patairara nenzara mufunge nasi zvakuita kunge chakanaka mukaka wasarunge ndobecha ini havambondikunde zvelevo rangu havasunde jiweni mukoma ita tipinde samatenga nzira ndirinde nametro mufambo tifambe. Saka chinenge afro chinenge danzo chazotwa nani ehe ndijizi angava tiboi kana bosi alan.